chirwere chekorera chaka identify kunzi epicenter yacho iri munomu ndo machiri kutangira after pane patient yakaonekwa kwaMutambara last week iyo kwaMutambara vaioneka kutesta positive cholera vayabvunzwa kunzi wabvepi kuti toona kuti zvingadai wabatirepi cholera vaonekwa kunzi munhu abva muno mupenharonga ndo patakaona kuti mupenharonga munenge mune zvirudini zviri kuitika then Ministry of Health netimu yese civil protection tikati tibatsirane kuestablisha nzvimbo yekuti vanhu varapwe nekunge tichitoongorora tinge tiri paground tichiona kuti tisevhe upenyu hwevanhu kubudikidza nechirwere chekorera chanzi chiri kutotangira muno kana toti chabikirwa muno because wese wanenge waonekwa wese wane nhoroondo yekunga wari mupi muno mupenhalonga. The first case yedu takaibata musi 11 June kuchimanimani ndo yakatipa inonzi epidemiological link yekuti yakabva kunoku. We had another case yakaitika kuChipinge yekuChipinge yanga isina connection nekunoku munhu achanga nehistory of travel kuMozambique and unfortunately munhu iye akazosvika pakushaya. So far taripota 24 cases ari kuinclude yacho iri paMutare Infectious Disease Hospital. Mutasa have recorded the majority of my cases which the GMO will speak of. In terms of gender distribution, most of my cases tangoona kuti ari kuvarume ndofunga nenyaya the nature yebasa rikuitwa pano kuti pakazarawo varume. Tine 11 cases ari muno maMutasa, so zvamaunzwa Manicaland near 24 is to contribute a half of those cases. And as we move around and as we trace my cases iwawo ese ari kuzonobuda achibva nepa area panonzi pasina munhu. Iyo nzvimbo ino yatitori kana zvakaita Redwing, tine Redwing kuita Old West ndonase kuti matoilets hamuna hameno kana akazoitwa asi ndakambotenderera umwe musi ndakazwa kuti hamuna matoilets. Ndozvo zvimwe zvinhu zvandoona sekuti zvoda kuti zvigadziriswe tisati taenda kumakomba. Saka matoilets edu mumavillages edu ekuOld West, special Old West neRedwing akadzoka kuve defunct akavhara. Saka ichocho ndo chinhu chirombe chandikuona kunga chaakucontributa kuti vanhu ivava vasina pekuenda. Mumamining sites muya instead of mining munokugarwa futi. Dai tatine modho yekuti munongoshandwa vanhu vachienda kudzimba zvaibetsera. As we moved around, there is a lot of open defecation. Vanhu vari kuitira tsvina pasi panze and then hapana mvura. That's the other thing. Then there is widespread unregulated vending. Kuti pacho pari kuitirwa tsvina ndo pari kuitirwa chikafu and cholera yedu inothrive in those scenarios. Then munhu wacho aita cholera vari kufamba nemota kuenda kwaMutare kutown kunorapwa and pari kufamba pese papapa ari kutapudzira cholera ukakanonokera kanenge katomhanya kare. Saka kazhinji by the time yatowanzodiscover kuti ane cholera inenge yatofamba mupopulation, which means if we are to action we need quick rapid action yekuti tiicontrole cholera yedu. Kuno kune dambudziko rekuti mvura haisi kunyatsopiwa zvakanaka asi mvura inenge iripo but haisi pese pese. Saka tofunga tikawana mabhauzi anombotendererawo kana kambani kakona anogona kutenderedzawo mabhauzi kutura kutrawo kuitwa zvakatototii. Ndakuya kuno kuzoshanda kuti mhuri dzedu dzirarame nekuti ndiwo mhuri dzoda kuenda kuchikoro nevabereki vedu wakura vari kumaruzevha kwawana unowapa kana chikafu isi tinowatarisira kuziva kuti mama wangu wapfeka here wadya here inini wacho ndoda kuchengetawo vana vangu kuti vaendewo kuchikoro wazoitawo upenyu hwakanaka mangwana ngokuti ndikasamuchengeredza kuti aende kuchikoro ndiyo munoona abvira zveguka. Saka tiri kukumbirawo kuti tishande toteedza zvinonga zvichidiwa motipawo mvura motipawo matoileti toshandawo. Tiri kukumbirawo kuti tiite mabasa edu emaako akanaka tichishandira mhuri yedu. Saka tiri kugara mupenharonga muno kugara kuti tishandirewo vana vedu. So what we really need now, we are looking at the issue yekuti that's why we have asked vanhu vekumaina nga varipo kuti as long as muchiri kumaina handizi vanhu vachiita open defecation cholera yedu ichanetsa kupera. So we need to look into the issue yekuti how can you help us kuti timise open defecation, how can you help us kuti tiwane safe supply yemvura. Ndaiona sekuti dai vaiti vavake matoilets pano neapo voita matoilets pano neapo voita matoilets kana mvura yekumwa yacho voitawo mapaipi emvura yekumwa yakachena yekuitira kuti vanhu
vanga vachimwa mvura yakachena. Ndoona sekuti izvozvo zvaizotibatsira kuti tideredze korera iyoyi. Kungoti mese muri kucherwa machero mumo moiswa, tikabva panapa kusvika apo toisa toilet, apo toisa toilet. Ende wove mutemo wekuti munhu wese hapana munhu anofanira kunge achionekwa achiitira tsvina pasaidi.